Makadii vana vaMwari, nhasi tine kachidzidzo katinako tiri pachannel yedu yeAmazing Word Teachings, patinenge tichikurukura shoko raMwari. Zvatinokurukura pano hasi tizokuataka munhu, but ndezvekuti tikwanisewo kudzidza tose tichienda murwendo rwedu rwechikristu, tichishandurwa zvishoma nezvishoma, tichifanana nani? naMwari wedu Jesu Kristu. Chidzidzo chatinacho pamusoro pechivi, kuti chivi chinomboita sei kumunhu. Alright, ngatitangei nekudefina kuti chii chinombonzi chivi. Definition yechivi inowanikwa kuna 1 John chapter 3 verse 4. Inoti mumwe nemumwe unoita zvivi unodarika murayirowo. Zvivi ndiko kudarika murayiro. So kana uine murayiro waunoziva wakapiwa neshoko raMwari, topa semuenzaniso, unova muenzaniso wakajairika unozivikanwa nevazhinji. Muenzaniso unoti usauraya. Ukauraya waita chivi. Handiti zviri kureva kuti ukanzi usauraya, ukauraya watyora mutemo. Bhaibheri rinobva rati kutyora mutemo ikoko ndokuita chivi, ndo zvivi. So zvivi ndiko kudarika murayiro. So taziva kuti chivi kudarika murayiro kana kuti zvivi ndo kudarika murayiro. Paunombochiita chivi, paunotyora mumwe womurayiro, chii chinomboitika kwauri? Nemhaka yekuti shoko panapa riri kuti discourage, kuti tidarike chii? Murayiro. Chinoitika ndechichi. Chekutanga, chivi chinokubvisa pamberi paMwari, chinokudisconnecta connection yanga iripo between you and God. Ndizvo zvinoita chivi. Unotonzwa kuti panapa Mwari hachisipo pandiri, even protection yaMwari haichipo nenyaya yekuti unenge waita chivi. Vamwe vanoiti kuregreta, kuti ndaitei, mwoyo wosara wakabatikana, regret zvawaita, asi waregreta kudaro connection yako naMwari inenge ichisipo. Tinozviwana kunani izvozvo? Isaiah chapter 59 verse 2 inoti, asi zvakaipa zvenyu zvakakuparadzanisai naMwari wenyu, zvivi zvenyu zvakakuvanzirai chiso chake. Saka panapa zviri kubuda pachena kuti zvivi zvinotivanzira chiso chaMwari. Mwari chiso chake chinovanzwa kwatiri tikaita zvivi, ende zvakaipa zvatinenge taita izvozvo zvinotiparadzanisa naye. Saka hatifaniri tichiparadzana naMwari wedu nekuda kwezvivi. Zvava kureva kuti tirambe tiri in constant connection naMwari, tirambe tiri paari, tinofana kuavoida nenzira dzose kuti Mwari varegedze kubva kwatiri kubudikidza nekusatyora mutemo kana kuti kubudikidza nekusaita zvivi. Chachitu chinoitika kana munhu achinge aita chivi chinowanika kuna Mapisarema chapter 38 verse 4 inoti, nokuti zvakaipa zvangu zvakafukidza musoro wangu, zvinondiremera somutoro unorema. So chivi chinoremedza munhu, chivi chinokudiscourage. The moment yaunoita chivi zvave kutoreva kuti wave kutanga kuremerwa. Zvakaoma sei kuti unopfugama pamberi paMwari uchida kunamata, uchida kuparidza kana kuwitnessa chaiko, uchiziva kuti paseri apa une chivi chawaita, kana kuita chakanaka zvacho uchiziva kuti munhu unoone mari yawo. Zvinokudiscourage. Zvakaoma kuti urambe uri encouraged mumaoko aMwari kana uchinge waita chivi. Saka chivi chinotidiscourage kuita zvakanaka, chinotidiscourage kunamata Mwari wedu. Saka we should avoid by all means kuti tisaita zvivi, kuitira kuti tisadiscourageke kana toita basa raMwari, tisadiscourageke murwendo rwedu rwekunamata, nekuti Satani ndiyo nzira yaanotsvaka kuti atiparadze pakutenda kwedu kubudikidza nekuita zvivi. The moment atinoita zvivi, Satani anenge achitofara, anotoziva kuti vanhu ava they are now discouraged kuita zvakanaka kana kunamata Mwari wavo nekuda kwezvivi zvavaita. Chechitatu, chivi chinotodominata mukati mesociety. Tikatarisa mukati mesociety mune chivi chakurumbira mazuva ano. Chivi chinonzi mutono. Kare kare zvaitova zvinhu zvinonetsa kana kuti zvinorema
kunzwika kuti mukadzi wemunhu abatwa nemurume wemunhu. Asi muzuva ranhasi vazhinji vakungotarisira kuti kwangu inini handisati ndavabata hangu mai, kana kuti kwangu baba handisati ndavabata, asi ndikavabata handishamisike nekuti ndizvo zvaveko mazuva ano. Zviri kureva kuti kudii? Chakanaka chekuti munhu anogara pamudzimai wake mumwe kana pamurume wake mumwe zvava zvishoma, nekuti zvizhinji zvawanda nezveupombwe. Uyo anochengetedza marriage yake through kuzvibata musociety antonzi akapusa. Nemhaka yei? Nekuti chivi ndo chadominata mukati menyika. Saka mukati mekurarama kwako chivi chinotodominata over everything. Paunotanga kurarama nechitsotsi uchatanga kutsotsa. Uchitsotsa kuri kubasa, wati wewe nhasi ndiri kurwara, haukwanisi kuenda kubasa, uchivhara zvako vari kubasa, kusvika wakutsotsa kunyange nezvipakambani pacho chwabira, wakutsotsa ivhi nehama neshamwari, wakutsotsa ivhini nemudzimai wako kuti mudzimai kunze. Zvinenge zvichitodominata zvishoma nezvishoma. Chivi chinodominata mukati memunhu. Ephesians chapter 2 verse 1 inoti, wakakuraramisai imi makange makafa mukudarika kwenyu nomuzvinhu zvenyu, izvo zvamaifamba mukati mazvo kare, netsika dzenyika ino, nenzira dzemuchinda wesimba redenga, dzomweya unobata zvino muvana vokusateerera. Dzemweya unobata zvino mukati mevana vokusateerera. Saka kusateerera ndokuita chivi. Mweya unobata, kana tichiti mweya unobata, mweya unodominata mukati mevana vokusateerera. Zvinongoreva pachena kuti zvivi zvinodominata mukati mevanhu. Saka kuti tiavoid kusadominatwa nezvivi, ngatirambei tichinamata kuti Mwari atisimbise nekutigonesa kuti tisave tichityora mumwe nemurayiro waakarayira. Chechitiri, chivi chinotokunyengera. Chivi chinotonyengera. Sin discourages you. Mukati mekurarama vazhinji vanotoona chivi chiri chinhu chakanaka, chinotoita sechinhu chakanaka chaizvo. Ndopa semuenzaniso, munhu akafonerwa nhasi kuti uya mutaundi, wozofonerwa after 30 minutes vavinosana kuti 30 minutes ngatisanganei pasipoti yakati. Chivi chekunyepa. Mwari pavakati usanyepa, munhu anotoona kutoti panapa rekanyepa, otofara kuti ndamunyepera munhu, atomuvhara. Ende zvedi munhu ototenda kuti munhu pane zvaitika, asi iye achidii? Achinyepa. Paunosara uchifara, you are now deceived. Ende zveshuwa munhu wawanyepera anenge ari deceived zvekare. Dzimwe dzenguva chivi zvachinoita, unofunga kuti zvauri kuita chimbimbo, handiti kuzvikudza chaiko chaiko, pride. Mupride yako unotofila zvinhu zvakanaka kuti aiwa inini I have pride, zvakati ndazodai ndazvigona izvi, isimba rangu. Idzo dzinenge dzingori pride. Mwari akati tisava nepride, tive humble in every way and in everything. But nekuda kwepride, chivi chepride, hauzvioni kuti andikuita ipride, ungori deceived. Saka zvakanaka kuita stay into my lines akatarwa naMwari. Kana Mwari vakati nzira imhete, ndinoreva kuti nzira iyoyo unoifamba zviri straight. Kana vakatara kuti unopinda nepakati, ndipo badzi pawachapinda napo. Kana Mwari vakati rarama nekushandisa maoko ako urarame necheziya, vanenge vachireva kuti urarame necheziya, kwete kuba. Kana Mwari vati usaba ne-any way yekuba, whether waita fraud, waita pickpocketing, waita robbery, no, everything unofana kurarama usingabi. Ndo nzira dzavanenge vakatara. Ukangoita zvavakarambidza Mwari, chatove chivi. Zvese zvandataura kumashure kuti chivi chinokudiscourage, chivi chinokudeceiva, chivi chinodominata, chivi chinokudisconnecta naMwari. Zvose zvinoitika pauri. Ndinovimba vana vaMwari pamusoro pechivi tadzidza. Mwari ngaatibatsire achitiitira zvakanaka. Chisarai muchiteerera nziyo inobva kuAGM album yavo ya2025. Mwari vachikuitirai zvakanaka. Tosangana zvakare next time.